community yemiti yaIsrael anoskwada, and bhuku rinoti waitouya wakawanda semhashu dziya. Halo, wisdom ndongwe akambodziona kuskuru bhero raitoridzwa ndongwe dzangoti uwo kupinde muyadi dzakawanda usikato hautina nidhi yekupumha va unondosete chikweshe wakamire pa 1 point dzinokwana dzinodzadza uchisunga uchiteka undoramba wakati saka tiri kuzi Midian yakanga yakawanda like that. Halo, masikati anaya munguva pfupi yandiri kuda kuparidza ndaise musoro kuti I refuse to be poor. Halo, and ndafana ndati I refuse because I don't know about you whether you are comforted for being poor. Saka kuti ndirege kukuofenda ndafana ndati I refuse to be poor. Kana wazondichoina wakubva nezvanaka, but personally I refuse to be poor. Poor izvira kuti poor indakati harisiri urombo hwekushaya mari. Ndakabva ndatotora P double O na R wacho ndikati poor zvinoreva kuti passing over opportunities regularly. Vanhu vakati vakazonzi poor, they focus on finances and the material things. But you might have those things, but when Christ passed over your life, you are poor. You are the most poorest person when we doubt Jesus. So poor means passing opportunities regularly. You become poor when you are expected to have money in your pocket. Poor in your experience. Poor, you're poor. You are poor now because opportunities, they are passing over you. That's life. And they will pass without the order. It's in a manner which it doesn't obey you. There is poverty about that because opportunity of a wedding is passing over your roof. Wedding you are passing over opportunities regularly. So I imagine Israel yakazviditirwa ndobva yakomba ndati I refuse to be poor. I don't know about you, but to become poor is not good. Hello? Because I actually understand that there is someone who become poor for my sake. Just so I know God will invite them 6 rooms. What I know swear I will send like for the sake of you. But you know that the opportunity has come to me through Christ Jesus. But the opportunity has come to you. That's normal. Hey. Manica, I refuse to be poor. When you are poor, things are not okay. Right? Daddy would talk to Israel one waka. Tema waka washika wachipamba wapati pange panapa kana kwako ane mapeki by then. Akatoisa kuti peki yangu ndurugumira apa yati yangu. But pariku ya Midian unoti peki sara imweka. Imba yangu ya shift kwa kwende mkomo. But anu akakonzereswa shift in cultivation ngema situation. Hello? Ngati basiri maskata. Even in the Ayakasa Churches chapter number 7, verse 13 and 14. But mchonoti mutumwa wa Mwari Gideon, when they read from chapter 7,
zvinotiza sezvaita vamwe kunohwanda ndakunza kuda kumira zvakanaka. But taona kuti ipopo paari pakuhwanda ndopari kuuyawo mutumwa waMwari. Mutumwa waMwari muri kusvika achiti kuna Gideon, kwazvivai murume woumhare. Haleluya. Haleluya. Gideon echizizwa unoti inini murume woumhare. Ndobva kukanda profile yake kune ngirosi. Akati uri kuti murume woumhare, ndiri kudzidza kwaManase inini. Kudzidza kwaManase tiri varombo. Pakati povarombo ndini murombo kupedzisira. But the angel is speaking the potential in Gideon. Mwari afunga nezvako haadi profile yekuonopa. Anoda kwawakuendeswa nenyasha dzake. Gideon anoti pakati povarombo ndini murombo usina putso. Pakingirozi yobhati uri murume woumhare. Ndine vanhu vagara panguva vachione fenya yavo. But ndingada kuanaudza kuti uri murume kana kuti mukadzi woumhare. Hachina basa kwamakore wagara wakahwanda, progress ichiramba kutamba. The Bible is telling us that the angel is saying, whoa, mighty men of valor. Anoti saka watozohwande panapa maimidiyena aitiwaone pakanaka Gideon aubvire. Wakati kwazivai murume woumhare. Saka Jesu haleluya. It's not time to give profile back to God. It's high time to listen very careful to God and say, I'm here, Father. Which way are you taking me now? Regardless of what people are saying, there's a potential inside you that you can become better somebody in life. Business na kwa kutanga na kaunduja pachikona. But now we have to go down to the pakona ilowe. Uri murume woumhare ilowe. Wanoona kurambidza kubata zvinhu muupenyu. But wakarambidza kudaro uri murume kana mukadzi woumhare. There's a power in this place, maskatani. Inokuonesa kuva panhunga wakaenda kwenguva. Asi pakati parombo nditi sitori nabhutsu. Ndirosi haiuiti kupe bhutsu pa. Inokupe potential that you go and seek money wotenge bhutsu. Mwekana akutoda nezvako shamwani. Hasi kuzokupe Brazilian wifi. Kunyakupe munhu ireni kumbotaura newe usina wifi mumusoro. Because there is mighty men of valor inside you. Mwekana afunga nezvako. Hatarisi kuti wakafunda nanhu api arikuita zvipi muupenyu. Anangosvika chiti ndapinda. Kwazivai murume woumhare. Vanhu vakadzoka mashure neprogress because havafunda nawo ava businessmen. You are too quick to quit. Our God is able to raise you. Today there is a supernatural anointing which is taking people to another level. Yavicherengeimwe newspaper. Ndikatikana inyari ngano yanyogwe mupepa ndinoida. Umwe murume arikuti nhasi mota yandakwira yanga nebhatani raiopereta zvese zvichibva nepana drive. Driver akafunga kuti tirikude kuovhateka waingobaya padhoo. Halo, mota yangonzwa kuti bhatani rataura rati enda nechekusaiti. Akude kuti aite take off obaya padhoo semudhoo. Speed yowedzera yakudzokeswa aibaya padhoo. Steering yanga ichimobatwawo zvimwe zviya zvekuti yakaizoiswa tingaiginowa. But zvizhinji zvaiopereta zvichibva nepadhoo. Achida kuti dashboard rake riboite blue red kana kuti waingobaya padhoo. Padhoo ndopainda nenyaya dzese. Akati ndazokwira gwendo room. Since ndakambokwira mota yemhando iyi yandishamisa. Unaona Mwari wako uri kugona kukuitira zvinhu zvinopfuure mhando yemota iyi. Iye wacho ndiye anongobaya omeneji padhoo. Unongotanga kuona vanhu vane potential yekutaura nemi. Afunga zvebusiness ari kungobaya padhoo inozi nyasha. Unongotanga kunzwa zvinhu zvinodaiwo zvakuuya. It's not high time we strive kuti ndipuruvirewo kuti CV yako inoita. Pinde mulebo kuti
Iwo kanyora recipe. Woziona hapo tawa cross gate bana. Katopinda. Nyasha tipa dori nosikesha. Ndio kupinda pato bosta kwa ifani. Bora bitu ndetina unopa yena kana nyasha ikata. Wanu wachini ulifuzana ana. Nyasha tipa dori nota usifuzai wewe. Ulimundu wakaroge kamende kwa baby. Rusiamu ingambo tangu usono kusimutsa uso takwala daika kamuro ya pato hapa dengesi. Nyasha tipa dori nosikoni. Na leo mungane shako. Gideon sibale chikuri. Apa tonga wakongo mutitasi bale chikuri. Manero wacho mkazoea na mnoto zoe wanga akutolokete problem. With locate pendaitis and gender come. It was the outer. Yagasi mtwana babake. Noko ipasa usiku babaka. Nemutori wanga pasaida au pasa. Baya kunaoneka outer yakadona. Mutori wakadona. Hello? Uya shinu shaku tanga kutoitika panaditio. Maskati ano tinema auta ya damu torowa. Akapo mise progress board. Kofi kitio chanpita asuri mulumo umane. Nyaka taka mtunga nirepa auta ya shinu shairamba. Tinema ni takato wopende sopa shikuwa tisipo. It's none of our business. Our business today is to destroy the outer. Never attempt to tosa patikulo. Yoni nyasha takolo mketa shama. Wako solo paka tashato shaikura vita. Gidio na nongo koza utababake by the way. Wabango fesi mbarama richi mti shinde outer ite. Lopa ne progress ya kukare mkomo kwa vita zilipa outer. Saka tinomini neka nataro kete ni problem. Problem daigo hopsikiasi yondio problem. Yosa kamaka timusaruwe kama kayoke mpini. Ema Yesu haleluya. Kuchimoza baka sike mbele mtembele ya paa. Kuti ende asweka koti anawe kuna babano kiwe. Manoko ni wapase ishi. Zikazibari wacho kanari mwanga apindule mwana wampe. Mwayano pato nyala litanyo shaido kumuki. Mshule mekuwa wajele progress ya. Azidi babacho Gideon waipuza ndaziswa. Pari kanari mwanga nyele auta yake. Kana waku nyele progress ya kumsasingiza chama. Hakuna mbepo yumsotele kwa consultation. Chaprano masikata. Ili mwenye auta tada. Pana bane. Tatepo iselaye masikata. Ili mwenye auta itoto. Tatamasi mtiwa pasipengu la kana mkono. Ya uya nesiba la chikuli. Alimakili mungu mpula alimuliga. Bade auta taendelea. Kuti auta ino simkokoda isa kitori chinomoni tauti. Sedasi ya tata uwe. Machira ano siwa haka sungwe fundo kuti. Ndimo chimonite kuramba basho. Saka ndikurochi kuwa nechira lacho zhe. Yesi ita neropa la cheso. Paida munda chimonite kuwa auta nechira maskata. Kana takuwa auta ndikurowa nebia yacho. Kana takuwa auta ndikurowa nebidi ya kasene. Ndikada ziri tanga ndikurowa. Auta netanga. Auta nepula. Auta nema kono. Nesi ita neropa la cheso. Gideon wato sota. Ya wibisa uti nasi ndichati pali zeru shoma. Saka Yesu haleluya. Penda soewe kainda auto pesa. Penda enda. Gostrudo na mata. God told me last night kuti. Chechi yangu ngaimbo shike pe ino na mata so. Uzwe simba ichipera. Your prayer is the birthplace of your miracle. When you enter into prayer, you create things there. Those are the ones that don't repa Kenya prayer. Nikata ngari chini basira iti wilirane bana. Jitaure nyaenda. Sasa Yesu haleluya. Gideon unora ba kusibiswa au tayakanyo. Kwa bazazi chitora muranda wako zigena yapatende ripata sana. Echishika patende ndo vazo munhu wangachirote hope ndo petaerenga.
Zikazi ndaone chingwa chepari chichikurungurukire kumusasa wa Midian ndobva chaurowa musasa ndobva waburukire pasi kubva pasara pasina chinhu. Jesu haleluya. Poita umwe unobva ati hakuna chimwe munombe wa Gideon. Iye Gideon wacho uripo. Ndingaboda kuti zvizikanwe munyika yarima kuti Jessica wanga ari palanji apo. Wasimudze gomba rinoafekta paakagara pacho. Vazvinozika makastoma ngaangozwa kude kuuye pabasa pako ndaJessica waatenda prayer service ino. Zvinongozviita zvega sokuti Mwari akutotanga kukuroketa wakagare pabhenji apo nyasha dzakutouya. Because our God is an omnipresent God. Kana tatotaura iye unouya into action. Ndari kunamata kuti Mwari tibatsire. Ndabata nzaka 2 Thessalonians inozi asingadi kushanda ngaregerewo kundya. Zvinhu zviri so physical kuti hauna kurime magwere but unomboenjoy magwere. Kutokoka newaranda umweni wekuwest uko kuti hambai kune Midian kuna Israeli warima. Asingadi kushanda ngaregerewo kudya. Asingadi kupfuya mabrera sisi ngaasiyane naro rinondiafekta ini. Asingadi kushanda ngaregerewo kudya. Kana usingadi zvekuroorwa gara waregai wewe kwete inini. Asingadi kushanda ngarege kudya. Uri kudzidzisana kuti chinoita kuti uzondiroya inini kungatiri kujoinana kuti ndiri kutodawo zvekuroya. Kana ndisikashandi ikoko handikoba. Asingadi kushanda ngarege kuita sei kudya. Zvoreva kuti usikadi kubara ngaasasunge zvibereko zvaanoda hawo kubara. Achechi munoizvayo. Asikadi dzidzo ngaasagara pfungwa dzaanoda dzidzo. Asikadi kushanda ngaregewo kudya. Wakafoira chikoro ukaramba ukafa usina kuroorwa. Kana wakazvitadza siyana neni shamwari. Asikadi kushanda ngaregewo kudya. Ari kudzidzisa chechi. Ndosakadati I deny to be poor. Asingadi kushanda ngarege kudya. Kana zvakaramba zvekudzidza kwako kwete neni. Because my God is a God of new things. He can raise a new generation from me. Akazvifuruva ataurira vanhu kuti musazvigadzisa muchiti muri yana Abraham. Ndinogona kungosimudza matombo ndobva ndati merai ndebvu mundirumbidze. Jesu haleluya. Watopokerwa zvawakuita kudzinza redu hakuna wakambozviita. Mwari watosimudza zviro zvitsva. Asingadi kushanda ngarege kudya. Zvabharani. Gideon unozwa zvichitotaurwa kuzi chingwa ndobva ndabvunza Mwari kuti ko chingwa chebhari icho zvaingorewei kuti ndisvikowo zvetine kaconfidence. Jesu haleluya. Zikazi mwanangu chingwa bhari chikafu chawarombo. Bhari chikafu chawarombo. Kurowa kwachaita Midian. Ndauya ndatora urombo hwaMidian hwaIsraeri ndikauisa inini. Ndabhuku rangu rinoti ndini chingwa cheupenyu. Saka bhari urombo hwapinde muchingwa chinozi Kristu manje. Saka Kristu watenge nyaya yaIsraeri ndokunorowa Midian. Saka wachiona chichikunguruka ndi Jesu pachake wati wagarisa mwanangu wakakomba ngetende. Ndapenda teka mbune patende. Mukazona Amosi akunopedza bhuku raAmosi riya munobva achiti ndichauya zvakare ndosimudze tende raDhavhidhi ranga rakadonha ndorimisa sezvarakanga riri. Saka mukaona pari kuzi iyi Midian yakakake tende kutoti pane rakatanga raputswa kuti ikagoka hakusi kwaMidian kweyakaka. Ari kukake pane akundikane kuramba akakaka. Saka uri kuuya the second time kochosimudze rakadonheswa kuti amise rake raanoziva kuti richagara nekusingaperi-peri. Saka Jesu haleluya. Saka taakudotonamata nyaya yedu
manje ndototite zvinhu chekutanga tiri kubhomba tiri maauta aya akakasimka tiri kupawisa isusu tiri pano. Chechipiri usikadi kushanda ndapota ngareke kudya. It's according to the scripture. Kana usikadi kurima usatumira zviro zvinotore zvindarima. Asikadi kushanda ngareke kudya. It's not a physical deal, it's practical. Kana usikasi uchizviziva kuti ndini sekuru remumusha handidi kuona nhano kudire pakuropa. Tango vati consultant murudairo ndijoin saroro vatokupindura kuti kana tiri kumwe. Kana tisi kumwe asikadi kushanda ngareke kudya. Zvona declare against me hazvishandi pendiri. Ndatenga akaiva muromo kuti ndiwe mupfumi. Iyo bhati nekuda kwangu hapana achadiparadzanisa. Ini namwari wangu rufu mufaro makomo kana mapako. Mukaerenga bhuku raZekaria chapter number 2 munotozozwa pakuibvesi yekuti umborianiko iwo Mount Zerubhabheri. Urianiko iwo gomo guru pamberi paZerubhabheri munhu wendakazodza. Daudotonamata. Saka Jesu haleluya. Want to pray. Zvinhu zvitatu zvendataura ndozvitiri kutoita masikati ano. Kuno rutangu inini I'm ready. Inini I'm ready. Every altar should go down. And let us raise ours, which is Jesus Christ. Asingadi kushanda ngareke kudya. Itobvirawo zvipire kufa kogezadza. Saka iko pandototaurira imwe mweya izvozvi yagarisa yachifunga kuti haufanirwi kurohwa. You are qualified by grace. Pane mweya yafunga kuti unofa uri rombe. But you are qualified by grace. Altar inofana kuputsirwa pasi. Zvisina kukorosa altar muridzi wealtar. Soko raMwari rati Gideon haana kumirira kutaura baba kuti altar ita akuiputsai. Zvakatovatongwa nemwoyo wake nesimba rake kuti destroy this altar. Zvinona pfungwa dzako, moyo wako, nesimba rako, decision yako masikati anaya kuti Mwari I want to destroy this altar. Ndagarisa mukomba nematenda akanikomberedza, but I moving out this afternoon. Ndagarisa Mwari mukomberedzwa nehuropo, medzaiwo huropo Mwari muchiwisira pamatendera anofunga kuti ndinogara nehuropo. Handichatenderwa kuramba nehuropo. Soko raMwari rati kana vanhu chibuda unofanira kubuda, kana vanhu chienda unofanira kungoenda wanzo uende. It's high time altar ngaiputsirwe pasi. Iwe waenda kwawakazi uende, wapinda kwawakazi upinde, wabata zvawakazi ubate. Yanguva yekutora maguta ako, yanguva yekutora zvinodzi zvako, yanguva yekubata konye rako, yanguva yekugashira tunhu twako. Varidzi vendavo varipo, vanobhecha varipo. Iwe waenda possess your things because your God is here. Hazvibonani zvakadaro. Haumwe muri muromo altar ichiri panzvimbo iyi. Ende kana altar yaputsirwa pasi, haudi kuvafonera kuti takazoputsa altar yenyu. Ngazvisvike pachipadzura, ngazviende muchipinge, ngazviende kuzaka, ngazviende pamutoko. Chizivikanwa kuti uyo anororeka. Altar yekusarohwa yaputsirwa pasi. Ndo zvaakarota. Amen, amen. But ndinoda Mwari anofuira muridzi wenyaya kumusevedza pajonetete panopupurwa zvinhu zvikuru zvaari kuita iye asati azviita. Chamwari zvaaita nekuti Mwari ngaakufuire akupushire pane vanhu vanokunyeya vachitaura zvikuru zvichaitika kwauri iwewe usati wazviita. Zvati hapana chimwe chingamokukurwa zvakadai. Unoona Gideoni wari kutaura pasi naGideoni wati kuramba kwezvinhu zvedu ipuya yatafadzwa, ipuya yatakunda. Iwewe usati watoita pureya just because you are here this afternoon. Ngawapupure zvikuru. Wanichero wakatanga vatenge pamusikana wako wakakutora wakaenda naye until when Jehovah ndichigara mubango ndakatiza musha wangu. I want my things to be here this very moment, this afternoon. Unukira izina lenu Jehova. Revesa paneni wako, Mwari wako. Revesa paneni
Era para auta de bicha. Every altar. Auta